Ari kugutsa here? Mumba baba vanga vasingatowanika mumba, waienda kwaaendesa manhanga. Ndati here, vari kukugutsa here? Nyange vachienda kuna mwana obuda vanhu vachidzoka vachigutsa vanhu. Haya kugutsa, ndasingagute, ndaitowakomplaina kuti baba zvamaita izvi dai handina, hamuna kundisvitsa pasvitso yangu chaiyo. Haana kusvitsa vai? Pasvitso yangu. Haana kusvitsa pasvitso yenyu kai? Asi muri kuwana vakadaro? Eh, ndikuwana vakadaro, ngavagadzise pakupasvitswa. Kuvagutsa zvavari kuda pabonde. Mabvuma kuti maneta. Handichada abayi, handichavakwanise baba zvavanoda. Mabvuma kuti maneta. Handichada changamire. Vatsvage saizi yavanoda. Handichada mukadzi. Chipirei ndizvo baba. Ini handichada mukadzi. Ambuya, ana handichakudai. Inini murume wangu ndiri kumuda, ndinoda kubvunza kuti chikonzero nei asiri kundida. Taurisa mwanangu. Murume wangu ndiri kumuda, ndiri kuda kubvunza kuti chikonzero nei asiri kundida. Chitsanangura chii? Tagara tichinetsana nguva refu. Taurisai. Tagara tichinetsana nguva refu. Pekutanga akandipotsa nebanga. Pechipiri akati wana hwasi wangu. Pechina akati wasi undigutsa bonde wachembera. Pechishanu akandirova nechidhinha apa nechigumwe chakandityora. Akanditi futi ndichakuuraya uchaone wakafa mumba imomo. Saka ndati inini Varokuwana. Pakuzondimhanyisa nezvidhinha achindirova pepana secretary vandakadaidzawo panext pedu ndiye secretary vasabhuku. Ndakakwanisa kuita sei kuuya auye kuti nebanga vanozviziva nekuti mumwe wana havasi vangu ndaigadzirisiwa semunhu ndaida mukadzi wangu. Mama, ndimabvunza mubvunzo muri kurambirwei? Pamusoro ichangamire. Zvese zviri kutaura baba ava manyepo. Vada kundinyepera, vada kuwana kungondiramba mune zvakanaka. Nyaya yedu huru iri kuita sei kutinetsa kumba uku. Baba ava manga muri muna February. Baba vaiba manhanga angu achiendesa kune vamwe amai wemuhwani vanotozikanwa nembiri kuti amai ava havana murume, vanotongoitawo zvavanongoitawo amai ava, vachiba panhanga yangu vachiendesa kuna amai ava. Dzamara uhwere hwauya hwepabonde, baba vanhu vakatanga kuuya neuhwere, vakati amai ndikunzwa zvakati nezvakati, mabhora yangu aya ari kundirwadza, nemuno mangu muitswa mukuita sei muri kundirwadza. Vati amai inini ndikufunga kuti ndinorapiwa, saka kwendorapiwa kwandikufunga ndikwane kwandakanzwa kwaChakonda kunonzi kwaMuzawazi, ndokwakabva wauya kuno kubaba, wabva warapiwa. Kurapiwa kwako wakaita, wabva wauya baba wavo nemushonga wavo, wabva wauya nemushonga wavo, wakanzi ah mai ini ndarapiwa urwere uyu, sezvo mimi kuti urwere mimi kunzwa sezvandiri kunzwa, ngandikuitei zvandaitiwa kupi kwandabva uko. Wakabva wauya nemushonga wavo, wabva wati chimugaka chenyoka ndochawakauya nacho, wabva wati neumwe mushonga waiziva wawanzi ndakaona munhu achiita se achindirapa mushonga ndakauona, wabva wachicheka chigaka chimugaka chenyoka, wakabva wachifeta feta uchifeta feta, wabva wanditi amai zvinhu zvada kuendoita zvinoda kuendeswa muri pasango, wabva wandipakidzira chimugaka chenyoka kunoita nedhoto. Chokwadi ndakarwara changamire, ndakarwara kunonzi kurwara. Handina kuzviudza vabereki wangu zvese izvi, ndakangoti pamwe chi urwere huchapora. Dzamara nhasi murume uyu akabva aenda kumaini kwake kwakashanda, kana mari yake yaaishanda anga asingandipe mari yake. Akabva ashanda mari yake, abva kumaini kwaakashanda, abva aenda kumusha, akati amai inini ndakuita sei, ndakuenda kumusha konozorora, inini zvenyu handichada nababa. Mapedzera? Handisati. Wabva wati handichada, wabva waenda kumusha musi wa 8 July, musi wa 15 July uchiita sei. Vachidzoka pamba, wadzoka pamba wabva wati amai, ngoro yangu masiri andikaita ngoro yangu nezvairi hazvisiri izvo. Ngoro iyi kuratidza kuti yakabopwa. Ndiani akaibopa ngoro iyi? Ndakati a ngoro ndakabope yakabopwa zvechiwa pane munhu akanga achikumbira kuti ngoro ida ita sei, ida kutakura marata. Saka munhu akanditi ndine $5, ndokupai $5 amai. Ndaita se ndangoti a inini sezvo ndakasiyana baba ndisina kana chekutangira pavana, ndipei baba chi mari iyoyo muendotakura chi marata enyu. Baba ndotakura marata ana mai vayo va next pedu vabva vatakura marata yavo vabva vadzoka. Baba avo pavakazodzoka vabva vati manzingoro yangu aya haisiriyo mashandisiro yanga iri. Ndakatsanangurira izvozvo. Baba wanditi imi mamai panapa muri kuzviedza kuzvitonga stereki, muda kuzviita ubaba, zvino zvinhu zvamukufarisa nazvo ndoda kuzviita se ndoda kuzvitengesa, ndobva ndaenda kupi kumusha kunozorora. Plus futi imimi amai imi hamusi saizi yangu amai, imi muri mwana mudiki stereki, handingatongwe nemwana mudiki anondiudzira zvekuita, mwana mudiki saizi mwana wangu wekubereka. Ndivo baba vari kutaura izvi. Mama uyu kana tikada kuenda pachipatara mabhuku acho neandairapiwa urwere uyu nehwawo hwairapiwa wakatora mabhuku wabva waita se wawiga kumba kubva musi watarowanewo wanga wasipa, handisi kuziva vaigara kupi baba, kana chikafu waitongobuda zvekumanheru wachidzoka usiku. Alright. Mama. Ndimbodzokera murume pandari, ndimbodzokera kumurume. Kangani uchitongana nemudzimai wako pawana? Kusvika nhasi idare rechi19. Inyaya dzinozikanwa nevanhu vari kunharaunda here kana kuti aiwa? Dzinozikanwa. Ndedzenyaya idzi. Tainetsana nyaya kazhinji kacho dzomubhedhuru. Kazhinji kacho achinditaura kuti hausi saizi yangu, hausi kundigutsa pabonde. Two, akaenda kana kuzamba anoyana neinokuro kuitoko. Kazhinji aisvika ndatobikira vana chikafu, tichigara tichinetsana. Zvaari kutaura kuti Isusu tinoda kutonga nyaya yanhasi. Inini pandakagara panapa kati ndatine 90 kaka kechi 90 inetsana nemukadzi wangu, but tiri tese. Ngatitaure nyaya yanhasi kuti mimi chii chakonzeresa yanhasi, kuti chii chinoda kupaza musha. Inyaya yekuti hausi kundigutsa bonde. Nenyaya yauri kutaura futi changamire, zvauri kuti hanzi ndakavasiya vasina chikafu. Chikafu ndinosiya chiripo izvo, kana kutoenda kumba muno 6 mabhokisi emafuta, shuga 6 mapeki, makesi chaiwo, flour, rice, sipo, zvese ndinoita futi zvinosvika next April. Vana chikoro ndakatobhadhara futi kusvika January. Alright. Mari. Saka imimi vakuru muri kutitaura kuti munorohwa neuyu? Vakandirova, vakandityorawo. Ah, ah, ka. Muri kutitaura kuti munorohwa neuyu? Ndinenge ndichiti ndiri kuda mukadzi wangu, handidi kuti ndidzorere ndiite ngozi. Hamapindura, hamapindura mubvunzo. Hazvirevi kuti inini vanondikurira, asi ndinenge Mutual respect. Because tinoda kumubata nemhosva yekuva abusive. Kana ari abusive kwamuri, imhosva uyo anotoita sei yaari kutoita. Nebanga ivo vabvunze, vanozviziva. Amai. Vabereki vavo. Alright. Iyo yevana vacho. Aiwa, kaba. Yekuti maisaidi. Ko iwewe, pane nyaya yataurwa yataignora iripo, ndikatadza kutaura nyaya yako. Yevana chii? Aiwa, yemagaka. Eh? Handina kumbosora zvemagaka. Alright, makamboenda kwaMuzavazi? Handina mbobvira ndaenda kwaMuzavazi. Makanyorapwa kupi imimi? Handina kumborapa, handina kurwara ini. Ivo vanhu vakaenda kuvhiyaki vachiti ndoda kotariswa chibereko changu, ndokugara ndichirwara. Ndopa vakaenda kuvhiyaki, vakadzoka vachibva vatanga kupirita, vakati ndokuti maita sei, pamwe hamuna kuiti kukirinwa zvakanaka. Ndopa vakabva vazoenda kukiriniki, bvayanzi hanzi inonzi fiction chii iwavo, vatiti no, inofanira iri siki. Ndikati haisi siki, siki haidaro ko inini handina siki sei? Zvakanzi chihande kuchipatara, saka pamwe iedzi. Ndikati handei, patatestiwa zvakanzi siki haidaro, edzi vaiti kutesti, patatestiwa edzi hatina kubata tese edzi, ndiwavo varapa. Pamusoro yechangamiro, inini ndine tumapepa tumwe tumapepa twataishandisa, tumapiritsi twataitenga kufamasi twemishonga inoshanda siki. Ndoyandida kukuratidzai kuti baba ava vakundingwarira. But nyaya iri panapa haisi mapiritsi. Alright, tirakidze zviri, but nyaya iri panapa haisi mapiritsi. Inyaya yekuti anhu amuchandanana. Tirakidzei, tinoti nyaya yacho iri kuenda zvokuti. Kwakuona kuti Mune mumwe mukadzi here? Ndiye mukadzi wenyu weukomana? Aiwa. Ndewechingati? Ndewechitu. Alright, mune vana vangati naye? Vatatu. Ndo vari kunzi havasi venyu? Ndo zvavari kutaura. Wakamboburitsa mashoko iwayo here mwana ekuti vana havasi vababa? Wagumbuka sterek wabva Baba vari kundinyepera, vari kundinyepera. Vhurai muone karisiti kangu karimo muyo. Baba vari kundinyepera zvavari kutaura izvi. Baba ava ndivo vaigara vachitaura kuti inini ndakasiya vanonzi vana kumusha, inini handitye kusiya vana va 3 ava. Ndatogara kutaura kwaari kuita kuti anzi wakaroora mukadzi wani, asi mukadzi wani wakaroora vane vana 5. Baba ava, baba vana 5, mumwe nemumwe ane amai vake. Alright, hatisi kuda kunyanyoenda zvidiko. Garai muchi. Vakuru, uyu ati achiri kukudai. Nini handichada, achakuda pabonde. Mabvuma kuti maneta? Handichada abayi, handichawakwanise baba zvavanoda. Mabvuma kuti maneta? Ndabvuma, handichada changamire. Vatsvage saizi yavanoda. Wawaina musikana? Vadi? Wawaina ni? Ana baba varipo nasisi. Waimbotienzanisa nyaya idzi, ndaitoti nyaya dzapera. Iwe wawaina ni? Ndina Sadombo nasekuru. Sadombo ndiani? Awarapa. Vananga. Ko vazemenene uchikwa? Sekuru. Ava ndivo vakandiona Sadombo uya. ndichimhanyisiwa. Next. Vazemenene, wazitadzere nyaya idzi? Wakundirwa? Mapiritsi enyu mama, hapana chakanyorwa. Hapana Hapana chakazita. chakanyorwa, asi humbo huripo. Baba vangu ngavaburitse tumabhuku. Ngavandiburutsire tumabhuku nekuti inini handisida kusiya ndiri pakoma. Ngavandiburutsire tubhuku. Nhai mama, iri mubvunzo wangu ini. Kliniki kwamunganorapa makarapwei? Siki. Siki. But iye pachake, iye pachake ari kugutsa here? Mumba baba vanga vasingatowanika mumba, waienda kwaaenda Vakupindura. samanani. Ndati here? Vari kukugutsa here? Nyange vachienda. Kuna mwana unobuda vanhu vachidzoka vachigutsa vanhu. Haya kuguta, ndasingagute, ndaitowa complaina kuti baba zvamaita izvi kai handina, hamuna kundisvitsa pasvitso yangu chaiyo. Haana kusvitsa vai? Pasvitso yangu. Haana kusvitsa pasvitso yenyu kai? Eh. Asi muri kuwana vakadaro? Eh, ndikuwana vakadaro, ngavagadzise pakupasvitswa. Hey, Shamba. Baba zvavari kuti handichazvigona, ndakura. Isusu toda kuti imba imire, handei? Imba ngaimire ke. Baba kuti azvibvunza kubvunzwa. Baba kuti handichazvigona, ndakura, munozvigamuchire here? Kozi nyaya yavo akuti eji yangu iyi ndababa handichazvigona. Muchararama sei munoda kuti zvigume? Zvinoedzwa nekuwana. Vane kusiya usina kuguta futi. Vasina kusisa pamusitso wako. Inini handichavagutsa. Inini handichavakwanise kuvagutsa. Zvavari kugara vachitaura. Vachiti ndakura. Hakuyawana 3 kai mwana wangu? Tinowana 3. Changamire, munhu akagara pakatota ndiye anonzwa kuti ndakagara panyoro. Ndiri panyoro changamire. Inini handichada. Nekuti mangwana ndinozoita ngozi. Ndazoona anozoya anogona kuvatsvitsa kwavanoda. Ndichazomutema ndichimuona mukomana wechidiki achauya. Aiwa, chiri kinyarara. Isi hatitendere mwiri kutora mazwi ekuabhusa. Ndovadarwadziwa kuti aiwa ka, vanhu vasiyane nyama nemweya zviri pachii. Ndo basa redu ka isu, kuona kwatiri kuenda nekuti asi nekugadzirisa. Inini shamani, uyu mwana mudiki. Wozoona matauriro aita kuti inini ndinoda kusvitswa pandosvitsa ava, havasi kundisvitsa. Une nguva usingasvitsi. Saka pane kuti aramba shiri. Usashere rimo ramba. Ipa musikana uyu. Uya kusaidi. Endai vasaidi. Pfugame apa. Dhara. Ndakaguta maisipati yakasvitsei muchadzi vanokusvitsai zvamunoda. Baba matisunungu. Hanzi mazvita baba. Mandisunungura. Mama, marriage yapera nhasi, asi mubvunzo wangu manje, murume wangu akaroora here? Baba havana kuroora. Havana kuroora, asi vana vese vatatu ndevake? Ndevavo. Oh. Mushando kupi ndeva? Mutoko. Ndokwamakuda kudzokera kwaMutoko. Alright. Kana iri nyaya yepfuma, baba vanokwira chii? Dare ravo. Kana iri nyaya yekugovana zvishando, munokwira dare. Either imimi kana avo, nyaya inipere zvakanaka. Apa amai masunungurwa. Anodiwa amai ava. Haa, kunenge muzukuru wapera. Yapera nyaya iyi. Ndakapira, ndakapira kairi. Mari? Pataguyezve. Mati? Ndakapira kairi. Ah, ah, Pataguyezve. ah, ndakwira kairi. Saka takutoita nyaya yekupfuma, chimbobva tipe vamwe mukana. Chimbogarai pano tofunga kuti chii chinoda kuitika. Mune mapepa chii? Vasunungurai. Handimbovhai vamwe vatongwa, asi nyaya inotongwa. Yes.